Mangwanani? Tamuka. Mungatiudzewo nezvedombo renezvi. Could you tell us about your piece? Dombo iri ndakarivesa ndine mazuva svondo ndichirivesa. Okay. I have 1 week scout in this piece. And rinonzi? Moonbed. Moonbed. Ndakaritorera pakuti kare chero nazvino tinoziva kuti mvura inonaya kana kuti mwedzi wamira zvakadai pamusana pemwedzi, mazuva amira zvakadai pamusana pemwedzi, tinoziva madheti nemwedzi, saka ndokukosha kwakaita pisi rangu. I sculpted it as the moonbed because in our culture we know about the seasons through the moon. So the moon is now like a bird to me, so I call it the moonbed. Mane makore mangani muchivesa? Makatanga kuvesa rini? 1996. I started sculpting in 1996. Makadzidziswa nani? Ndiani akaita kuti mude kuvesa? My husband is my inspiration. Ano? Yes, yende. My husband, his name is Kavanze Machire. He's the one who inspired me to start sculpting. Sasa ndikuwa makawana concept yeshiri. That's where I derived the concept of the bird. So I've incorporated the bird and the moon to create my own creation, which I call the moonbird. Ngandudzowo nezvedombo iri rinoitwa chi? Rainbed. The title for my piece is the rainbed. Imbotiudzai nezvaro zvamunokwanisa kutiudzawo. Could you tell us whatever you can tell us about it? Sezvandambotaura papisi rekutanga kuti shiri dzinotirangaridza nemazuva anonaya mvura. Hatina basa nekalenda kana kuita sei. Saka papa tinoona kuti mvura inogona kunaya. Tinoziva kuti kana dzine muriro wadzinoita mvura inenge yakunaya. Kana dzisingariri nguva yachona hainayi. Saka inondirangaridza pakunaya kwemvura. When it's about to rain, the rainbed is a calling that it gives us that enables us to know that it's about to rain, the rainy season is close by. So I believe birds are guides that tell us of whether there will be a dry season or there will be rain for that season. Dombo racho ichi rakakutorera nguva yakareba sei? Ndakaita naro week nemiviri vhiki sezvo ndinombobata mamwe mabasa wacho. It took me a week to sculpt this stone. It took me long because I have other household chores that I have to attend to. Tamuka. Mungandiudzawo chii nezvedombo riri pamberi peni? Dombo iri rakanditorera almost 9 days kuti ndiripedza. It took me 9 days to sculpt this piece. Dombo iri chirangaridzo chematwins nekukosha kwakaita amai pakuchengeta vana. This piece is about twins and the importance of a mother in a child's life. Zvinondirangaridza kugeneration yedu kuti kwakamboita matwins akafa kwenguva yakareba. Chinzi matwins haafaniri kurarama. Saka akazorarama ndaana sekuru vangu. It reminds me of our generation which had many twins. And they never really survived until my grandparents and ones who survived from that generation. That's all I have to say. Maita bas. Thank you.